Muri Zimbabwe, aiwa, kuramba kwakaita Thomas Mapfumo proposal yekupiwa mota neimba kwatozokonzeresa mani. Notaona kuti kunyangwe vanhu veZanu PF vakutogwadziwa pamusoro pa Thomas Mapfumo na WD. Sara mira mashoko abuda muzara nhasi. Aiwa, nokurizireva subscribe, ho like, utina on the bell icon. Tambochana mabhizi anokupa pano pa Zim News Live. Nokuti pa X zino pano poswa pachinzi Thomas Mapfumo and Wing D will not be considered among the greatest musicians of Zimbabwe because they have not used their music to positively impact the lives of Zimbabwe. Ndomashoko ano achitaura kuti aiwa, music yavo haipi positive impact kuma Zimbabweans. Saka tinoona kuti vanhu vabononoki, pane vanhu vanoya chiri reply ku post iyi. Pane mwana achiti zvibaba izvo rwadziwa izvenyu. Mwana achinyora achiti kurwadziwa nei. Mwana achinyora achiti standing firm against thieves, looters and propaganda. They uphold Zimbabwean integrity. Their voices echoes for justice, addressing hierarchy and people's struggles. They advocate truth and justice, striving for a functional, fair Zimbabwe. Those are strong women. Mungo mungo. Some days Zimbabwe. Chibotu zee. Mimi muno fungo kutuli. Pamsuru penye iye. Uzi anzo wingi di. Na Thomas Mapfumo. Our music yabo. Happy positive impact. Kuma Zimbabwe. Pini am comment section. Mwedu tuzi mafumro enyu. Mtanga no subscribe. Like. Mtanga on the bell icon. Tambo chuna mabdeza. No kupa. Panu pa Zee News Live.